hazvina kumira mushe. Vana veZimbabwe, ndadzoka panapa nhasi ndine nyaya ndirusaka nayo panapa iri kunzi Honorable Minister commissioned dust road in Mount Pleasant. Vatotanga varume vaya guys, alright. So pane video kari kutenderera mudhara mwe atocheka ribbon achitoti avhura dust road. Dust road kutonzo commissioner dust road chinje kungoti munongoti even kana kwamuri kutogara iko mungobatanidza chigredera chidhure guys, kana muchida izvezvo ndiwizire maprice ezvigreda izvi kuti chinohaiswa mari. Zvotonzi munhu akutobvisa road akutoti ndavhura road akutocheka nechigero yakutocelebrate dust road. Kansela chacho anotoisa nemari yake yemuhumwe achidhure chigreda. Ndo chinhu chakachipisisa pazvinhu zvese. Zvotonzi munhu adeliver aita chipa wotoita kavidhio uda kutocelebrate, uda kutoti vanhu kudaona vanhu vemuZimbabwe ngemabaranzi cheko. Maybe dust road is an achievement kwauri. Iwe unoda kufambira mudust road iwewe ukanaya chazvo dust road uriziya here iwe ukada kuzvitarisa munoriziva mushe dust road kwanaya here zvatinenge takaita.